Haiwandi ya mbutsi mutu ya mutaurambika kumakopi dzira mutu tungamirambika muvhendeke ndigani tamo ndisisikitsa ndiyanguke. Wagwizi guys. Ndiri muchitongweza zvangu ndakachila today. Ndiri ndikuridza pachikwana pa Red Lion kumaraini kwangu chingo celebrate happy birthday remunhu murefu vanotambira vanokwazisana nendege vari kumuchadenga ikokoko. Tongoti happy birthday Waguzi, happy birthday mamento manyama, be blessed and makakomborerwa munoshare same birthday namai vedu ukasha. So nhasi munonditendera muchatomborova nhatu chaidzo dzawagwizi kana ndaikoko muchatomborova. One yandofarira ruzhowa, imwe yandofarira inonzi imwe yandofarira usasiye sungano ndari nesungano imwe yacho inonzi chimwe yacho sungano inonzi ayo kuti sungano. Pane ruzhowa ne yako yonora inonzi apa unongochiziva sunga chinobva yangobuda chamba uchida kuitaura ruzhowa ne iyoyi mani guys, song yandakanganwa imukuiza yandonzoimba mozo ndinyorere mu comment section. But happy birthday Wagwizi, takanochipeta baba gasha. Auya hapa tunguda pa video. Autiza kamera mbana, wake up mbana yo anje. Ikuita mari. Huh? No. I don't care. No. You see, young man, you must understand. You can't get rich overnight. It takes time. Builder, don't think you can just make money and be a billionaire overnight. It takes time. Be patient. Don't move too fast. 105. Yes. 110. All right. So 4 July, and this 4 July. Birthday la Japanese. So ndakam promise waka 250. Aruto share hope nika 250 kakonza umurombo kamfana unganogona kuimba chete marana. Saka nompo platinum 110 and dio. Umpo platinum ndo banenge achendo ku anobva ku Mozambique border amene kusumba maramba pfungwa amene kwanobva apinde omji anosvika wari mu Ford Platinum achionekera wari mu high ride handizvo. Saka unombai ubva wafanira mukomana kupa 250 yacho boss, and that time yekusangana naye I'm too busy ndasangana naye kuti ndimpe 250 boss. Aiwa ungopuwa 250 yacho iwo ubva wamupandira.